Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndine nyaya panapa yandikusangana nayo ndikuendeka kubatirai iri kunzi Vice President General retired Dr. Constantino Chiwenga and his wife Colonel Minibalo Chiwenga have been received by French President Emmanuel Macron and his wife Brigitte Macron at the presidential palace in Paris, France, ahead of the official opening of 2024 Olympic Games. Nyaya iyi yakatombonetsa kuno kuZimbabwe pachinzi vanhu vemuZimbabwe athletes vari kuenda i7 chete, but ipopo paenda delegations hobo vachinzi vari kuenda kunoperekedza pachitonzi China yekutoendesa 300 and something, but hakuna kana government official kana ani zvake akakwanisa kuva akambana kuvaperekedza, vakangoenda vakazvimirira vakadaro. Asi Zimbabwe ndiri kunzi yakabva yaida kutotora advantage yekuti vakutoisa delegation poita kunge zvinhu zvese zviri kungoitwa kunge zifi zvematongerwo enyika ameno. Asi panapa tiri kuona nyaya yakuitika ndeyekuti VP Chiwenga vanovo pachichaunga chakaenda chevanhu ivavo padelegation yese iyoyo vari kunzi vasangana napresident weikoko kuFrance, kusaziva kuti yanga iri nyaya yekuti pamwe vanga vachiziva kuti vachaenda kunosangana nemamwe mapresident edzimwe nyika, saka pamwe ndo chikonzero chakaita kuti vaende ikoko. Asi kuziva kuti zvinenge zvanga zvakamira sei kana kuti chii chakanga chaitika, nekuti vanhu vakawanda vemuZimbabwe vanga vatopopotera nyaya iyoyo, haina kuvabata zvakanaka, vanhu vanga vakatsamwa, zvinhu zvekuti hazvina kufadza vanhu veZimbabwe, nekuti vanhu vaitaura kuti mari dzedu dziri kutambiswa dzichiitiswa zvinhu zvekuti isusu hatisi kufara nazvo, saka ndo nyaya yainetsa ipapo. So iko zvinezvi tiri kumboona kuti vari kunzi vasangana na president of France ameno kuti pane anything chingavo vanga vaenderana because apa chavari kunzi vazosangana nyaya iri kuda kuitwa ikoko ndeyekuti maOlympic ada unoitwa ikoko chete, ndo nyaya yanga iri kubata maybe kana kuti vanogona kunge vanga vakutaurawo dzimwe nyaya vakungobatanidzira. I don't know kuti chii changa chakuzoitika ipapo, but pari zvino ndo situation iripo, vambosangana tichazoonesana kuti chii chazoitika ikoko chazotora nzvimbo, ende tiri kushanda very hard kuda kusecha kunzwisisa kuti imari chaicho yenyika yakashandiswa ipapo, nekuti zvakakosha kuti tizive kuti imari after tazoziva tobva taonesana kuti zviri necessary here kana kuti hazvisi, kana kuti imimu munenge mchizozvionawo sei kuti chii chakazoitika.